our next team to 90. Tino fara kubatira tenzi, tino fuma kumubatira, basa iro tenzi anotipa, tino itane kutendeka, isacho mubatira. Muri mose sangano dzvenera mwari toda kutenda Jehovha nechipo cheupenyu nekuti chengeta kwavari kuita kunyangwe mukati menguva ino yedenda riri kunetsa mukati mepasi rose toda kutenda Jehovha nechengetedzo yavari kutipa mukati memhuri dzedu tinokuchingamidzai semabhora 7th Day Adventist Church tichitepfenyura tiri muno muguta reHarare muguta kureZimbabwe Harare. Tiri mukati mechirongwa chenyaya dzeutariri stewardship tichifamba nedingi ndira riri kuti let's get real ngationesanei zviri pachokwari zviri pachena zviripowo chaizvo chaizvo ndozvatora kuti tionesane ino shoko randiri kutaura pari zvino nderechitanhatu is the sixth message in the series that we have. Saka kana watanga pazvara nhasi zvava kuti kune mamwe 5 ma messages anofanira kuteerera pano pa platform yedu. Uye mukati mezvara nhasi tira kuti tidzokere zvakare mukati mebhuku razvirevo Proverbs. Nekuti ndo patikuramba takatsamhira tikubata hedu kukone koko asi tikutsamhira zvikuru sei mubhuku ra Proverbs. Mukati memashoko atiri kukoverana message inoyi mamessages ano akanangana zvikuru sei nepfungwa yeempowerment. Empowerment nekuti kana munhu achida empowerment zvinogona kureva kuti at some point in time they were disempowered kana kuti pane zvakaitika kuti wangorukutika. Saka mashoko esimbiso egwinyiso ekurudziro takanangana nenyaya dzeutariri. Saka tisati tapinda mukati mekuverenga shoko ramwari tinokumbira tivhare maziso edu tinyengetere. Ngatinamatei. Jehovha muri kudenga tinotenda nechipo cheupenyu taakuvhura shoko renyu tinongokumbira kuti sekufemera kwamakariita chitibatsireiwo pakuverengwa nekududzirwa kwaro uye kuti rive rinopinda mukati meupenyu hwedu richiunza shanduko. Tinotarisira kuti tiswededzwe pedyo nemi nhasi kudarika kare kese tanamata nekutenda tichikumbira muzita raishe wedu Jesu Kristu rinogara nekusingaperi amen. Mukati mezvara nhasi vadikani musoro wenyaya wandafunga kuti titaure pamusoro pawo kanzi nyaya yatiinayo ndaipa musoro wenyaya unoti urombo hwayo nherera itsumokai inoreva kuti inopedzwa ichiti kudii urombo hwayo nherera kupakwa ichirutsa.
Ah, zvino ingaitwe sei? Ugwinherera. Pachawanika chikafu iri kupakwa asi iri kurutsa. Zvino pachaitwa sei? Rinenge ratova dambudziko. Kune vari kupaka vaya patoita dambudziko, paita gangaidza mukwenyu. Shoko raMwari rinotaura panapa richiti, zvirevo 26, Proverbs 26, kana tiverenga paverse ya 15. Inoti panapa, a sluggard buries his hand in the dish, but he is too lazy to bring it to his mouth. Zvikanzi, simbe, nyope, kwedu kumaonge toti nyope. Nyope inogona kuisa ruoko kutimba sadza. Asi kutazoti asumudze ruoko kunza kumuromo anza anoona zviri zvinhu zvinorema zvekuti munhu anogona kuchitokotsira ruoko rwurimo mundiro yesadza. Zvino kana ari kumbonetseka nekunza ruoko kumuromo zvinotorevaka kuti handiye abika sadza iri. Kana ari kunetseka nekutimba bedzi ratoburwa zvinoreva kuti handiye aribika. Nemamwe mazwi, munhu atiri kupiwa panapo atiri kutaurirwa nezvake ndivo vaya vatingati vana mhere kumunda mpururu pakudya. Vana mhere kumunda nokuti ari kunetseka zvikanzi anoisa ruoko kutimba asi anoona riri basa rakanyanyisa rokuti aise chikafu chacho mumukanwa kuti achidye. Saka kana munhu adai angabatsirwe nenzira yakaita sei? Chii chingaitwe kubatsira munhu akadai? Jehovha anobvunza mubvunzo wakaita sei iwoyuyu vachibvunza kuvanhu vaJudha kuburikidza namuprofita Isaya. Vanobvunza kuna Isaya chapter 5 panopiwa rwiyo kana kuti detembo riripo remurimi wemunda. Jehovha achizvipa somurimi wemunda zvikanzi ndakaita munda wandakaisa zvikanzi munda uyu wakaiswa pachikomo chakaorera ndikanhonga nekubvisa matombo ndipakatimbwa pakasakurirwa pakadiridzirwa zvikanzi pakatsvagwa mbeu yanga yakanaka yemhando yepamusorosoro yakauchikwa zvikanzi ndombeu yakaiswa mukati memunda. Panguva yekunokohwa zvikanzi ndakaenda kuti ndichinokohwa apa ndakanga ndatovaka chisviniro chemizambiringa pamusoro pechisviniro ndakanga ndatoisa dumba rekurinda kuti kusaite zvinouya zvichikanganisa munda iwoyuyu. Saka pakaitwa zvese nekutoisa rusvingo rwekukomberedza kuitira kuti pashayikwe zvinokwanisa kupoya nemumunda zvichikanganisa maruva kana kuti mizambiringa painenge yotunga. Zvikanzi ndakaita zvese zvichitestwa nekui zvese zvakavhenekwa zvaitwa zvese izvozvizvi. Zvikanzi panguva yekukohwa ndakaenda kuti ndinotarisa kuti ndiwane muchero kana kuti zvibereko kunokohwa. Zvikanzi asi chakakatya madza hechi chokuti ndakwakangowanika mazambiringa ebundo. Pakangowanika mazambiringa ebundo zvikanzi chindiudzai imi vari muJerusarema nemi vanhu vaJudha chindiudzai kupa verse 4 kuti chii chimwe chaifanirwa kuitirwa munda chausina kuitirwa. Chindiudzai kuti ndaifanirwa kuita chimwe chii pane zvese zvinozikanwa pakurimwa kwemagrepes ndakaita. Chindiudzai imi makateerera kuti handomwe makasiirira pekuti ndokusaka pasina kuzobuda muchero wakanaka wamaitarisira. Saka zvikanzi panapa chinzwai zvandichazoitira munda ndichausosonora ndichabvisa zvose zvandandakaisa mauri. Now mazambiringa ebundo akawanikwaya zvazviri kureva ndezvekuti mazambiringa akangofanana nemhodzi yangowirawo parutivi penzira kana kuti musango muti wemugrepes uchibva watongomerawo uchibva wangoitawo magrepes usina any care or supervision. Saka tumagrepes twakadari tuduku tunovava kuti go tusingakwanisi kana kudyika ndo twakawanika mumunda uri kurimwa uri kune irrigation uri kuiswa mafertilizers wakabviswa manematodzi wakaitwa safe fumigation zvese zvaida kuitwa zvakaitwa. Zvikanzi asi tarireiwo kamuoni kuti pamunda iwoyuyu pakabuda mazambiringa ebundo pamunda werudzi rwakadai chii chimwe chaifanirwa kuitirwa munda chandisina kuuitira
Chii chadaifa na kuita. Vatikana ama cherotiri mkatime sangano ni mkatime kutenda. Zingani zataka iti wana Jehova. Vamano tuta unakuta inini. Church ino antisiwa kutende uka kainini. Isu stiswa kuzari wamu. Antina kupinda munu mchechi na effort. Antisiwa ma effort isu. Stasia na name. Vamano vrema kaba batizu. Wata yopana. Aisa jato shika kuna chimi kuchiwero. Kujiri pakata. Muriwa atusha. Nemango mazwi. Mwano kutawila kuti makembi meeting kutipane ndakarofa. Antizi, anu kutawila kuti takata pataiso pinda nana mfundisi mandikate. Vari mkuruwe conference. Kembi meeting itipindiru wapara na church. Doba ipindiru wane, doba ipindiru wakembi meeting. Wapu kutawila utaka pindira kwa mcheke. Wapu kutawila utaka zopindira kumpi. Gorela uya wa Riley muna 1987 tilipa nyasura. Wapu kutza, wapu ipariza wapu bukura Hagai. Wapu kutza, wapu kutza na mkuruwe kutaka zopindira kumpi. Ma effort, kanari ma youth camp. Wapu kutawila utaka gorela uya kuyunda. Tilipa, wapu kutawila. Asi zibereko ze upenyu kuti ziratidze kuti munhu uyu. Ndokwa abva neshoko ramwari mazambiri ngandei bumbi. Zvikanzi chii chimwe chandaifanirwa kuitira munhu uyu. Maine dokava chii chimwe chaifanirwa kuti vaitwe, vaitirwe. Ko uyo mu youth chii chimwe chandaifanirwa kuti ndiite. Ko mazambiri ngai bundo anobvepi. Vana vamwari, Jehovha anoti hokoyo, ngwarira kusosonorwa, ndinokusosonora upenyu hwako. Rusosa kana ruzhowa rwandakaisa rwakakuchengeta nekukukomberedza. Uchiita manyawi aunoita uri mukati mesangano. Uchiita izvozvo zvaunoita. Uchiita mazambiringa ebundo iwe uri mukati mesangano. Tubatwa batwa nezvimwe zvakasiyana zvinosemesa nekunyadzisa pamberi paMwari. Mazambiringa ebundo. Zvikanzi anobvepi mazambiringa ebundo. Ini ndaita zvose izvi. Ma effort haugoni kutaura. Unotoziva kuti zvidhina zvakawakiswa chechemeboreni. Takazvitenga kwakati nekuti kwatakanga tatanga unobhadhara mari zvasina kunyatsoibva. Saka hatina kuzotenga ikoko takazotonotenga kwakati. Mumwe akasumuka muchechi chaimo kutaura kuti iyo mufundisi achitaura zita romufundisi nezita. Iyo mufundisi ningi handichataura zita racho. Hauna zera nemawindo echechi inoyi. Hauna zera. Ndikutaura nyaya yakaitika. Munhu ari kutaura mufundisi kuti hauna zera nemawindo echechi inoyi. Kana usina zera nemawindo kwakuzoti akaisa windo wacho ungaita zera naye. Ndozvaari kukutaurira. Zvikanzi asi koma zambiringa ebundo akabvepi. Vadikane hama. Mwari vatibatsire kuti tive tino tirimuka nekutendeuka. Kugarisa mukati mesangano hakuna zvakunoreva. Zvibereko ndozvinotaura. Kuti mweya mutsvene ari kushanda mukati meupenyu hwedu. Kana paine rudo, kana paine moyo murefu, kana paine kunzwira, kana paine kuyanana nekuwadzana kwakanaka. Tiri mukati meshoko ramwari saizvozvo vadikani. Shoko ramwari richienda mberi nekutaura nesu. Toda kuti titaure zvakare takatarisa nyaya yeempowerment engo yatoda kuti tifambe nayo. Yekuti kana Mwari vakatarisa, ndofunga kana Mwari vakatarisa continent yedu yeAfrica. Vanozvibvunza kuti nhai Africa, chii chimwe chandaifanirwa kuita? Chandaifanirwa kupa to a continent, chandisina kukupa iwe Africa. Chii, chindiudza iwewe. Kuti chimwe chandaifanirwa kuita chii? What is it? Chandisina kukuitira. Chandisina kukupa chii? Chii chimwe chandaifanirwa kuita? Noziva chero vamwe vanobva kune dzimwe nzvimbo dzemupasi rino vanoshamisika neza zviri mukontinenti yedu nezvatiriwo isusu. Vanoshamisika nazvo nekuti zvose zvaingadikanwa zvakaiswa. Kana zviri zvichero vanozviwanikwa, kana iri climate yakanaka yakaiswa, kana zviri zvii zvose zvakaiswa neuwandu hwedu zvose zvikaringanidzwa zvikarongedzwa. Kana kuine continent yakambofevhwa naMwari kunzi apa Mwari maita fevha iAfrica. There is nothing, literally nothing chingadikanwa nevanhu pakurarama chisina kuiswa muno in abundance. Hapana. Yo, kana uri ungandondiudza ndiwe kuti chisina kuiswa chii? Chii chisina kuiswa? In terms of my material resources, space, zvese chii chisina kuiswa chii? Asi honai zvatiri. Iye zvino kungokwira ndege ndururu. Munhu anongoti kungoti geje kusvika muDubai, akutoisa maselfi pa Facebook, andiri muDubai. What is Dubai?
Vai gwenga rekuti chero kapiwa mahara iwayo awaimboritambire. I gwenga rinotyisa. And yet tinobva mukati ma resources zvatakapiwa na Jehovah zvese izvi. Tonopembera tiri mugwenga. Handizivi kana muri kubata pfungwa yacho kuti zvinoshamisa. Amen. Zvinoshamisa. Mwe munhu akataura akati dai vanhu vese vari muUnited States of America vaitorwa vobviswa. Isu vazhinji tinoshuvira kuenda kuAmerica. MaAfrica yese yobva yatorwa, population yese yobva yanonzi muAmerica zvu. MaAmericans ese obva atorwa obva anzi muAfrica zvu. In 5 years time panenge pane queue yemavisa yekuaplaya kuenda kuAfrica from America. Yekuaplaya kudzoka kuno. Saka chatinoda ndechekuti Mwari tibatsirei. Kana tichitaura kuti Africa, tikutaura isus as individuals mumhuri nemhuri nemuupenyu hwedu, each one of us, nekuti ndisu wacho tisanacho. Saka nekuda kwaizvozvo muchaona kuti tinogutsikana, we are content kuti tinoimporta makotoni bhadzi. Isu tichiri makotoni zvinotyisa, zvimiti zvingorimo muno. Handiti ikotoni yasungirwa pachimuti, asi we are content. Never did the question is, we have to go to our supplier. I said, yes, Chica. I think my next week, Unana Tuesday, you know, going to Chica. Supply my cotton bands. She knows she is a cotton band. She, but you are content and comfortable. There's a bigger problem, and that's what we are talking. We want to talk about. To the picture, you come on, take a look on a mazino to not a middle dance. I'm gonna write you a good thing again. Delay or bring a better. Mepo mungungwa msaka inigi ya katileyo. Toothpick, kamu utike ku kekuno mwona mazimu. Tinoto miri, kutipane vacha gazira kacha uwe. This is a deep problem. Yatoka na kufungisi za pamsoro payo. Even mukatime sangani, it's a deep problem. Yatoka na kufunga pamsoro. And I think God is disappointed. Nezuma zinu za tino ita. And we perpetuate such kind of things. Tichifunga kuti kune vari nani kudarika isusu, ndo vanogadzira matoothpick, isu tozotenga kwavari tongonomona. Ende ndokutobvaira kuti hangu matoothpick ndekuSingapore kare. Makambaona here? NdekuSingapore. Kunoona mazino hakuna chiko chakasiyana, ndizvozvo zvakangofanana. Money clip chaiyo kasimbi kawaya kekubata mari kayaka. Kuine iron iri muziso, asi tinomirira kuti simbi ichabva kwe Mwari ngavatibatsire. One Nigeria, tine oil inotyisa zvakadii, asi inocherwa yoendeswa ku UK, yo not refinewa. Nigeria has to import that same oil at a higher cost from the UK. Of course, ndotenda kuti iko zvino vana Aliko Dangote, the richest man in Africa, varikuvaka the largest oil refinery in the world ku Nigeria. And I think that is a good thing to do. It's a normal thing. I mean, that's sensible. Pane kuti inocherwa muNigeria yoendeswa kuUK yonorefinewa yozodzoswa makuimport as an import yakuimportwa. It doesn't work like that. Mwari anoti chandaifanira kuita chimwe chii. Nemamwe mazwi ndiri kuti there are many resources that God has given us. Akatikomberedza, akatitenderedza, which are either not being used or are being grossly underutilized. Maresources akatitenderedza, iwe ukafunga mukati meupenyu hwako, mukati memhuri yako, mogona kutoona kuti kune zvimwe zvakawanda zvakakutenderedza zvaunazvo, asi zvatisiri kushandisa kana tinozvizvidza, tozvitarisira pasi tichifunga kuti kana paine zvabva kure ndozviri nani, ndozvatinomhanyira izvozvo. Vamwe vari mune dzimwe nyika dzakaita sana UK vanotitaurira kuti kana pekupaka mota yadhi yacho panenge pasina, asi munhu iyeye unogona kuona kuti abva kune plus. Asi ari kuenda pekuti haana kana pekupaka mota, hanzi mota dzinopakwa muroad. I have not been to the UK yet. Dzinenge dzakapakwa muroad and things like that. Of course, handisiri kuita discount zvimwe zvinhu zvakawanda zvinobatana nenyaya iyi. Toziva kuti kune nyaya dzakaita se geopolitics dzezvinoitika munyika dzimwe dzine masimba dzinoitawo zvadzinoita. Nyaya dzeutungamiriri hwakasiyana munyika nenyika dzakasiyana zvinewo zvakare chekuita nezvinozoitika mukati menyika. But apa ndiri kutaura ndakabatanidza tese, kunyangwe nevatungamiriri venyika dzedu dzese, kuti Mwari vatibatsire kuti tisvinure,
tikwanise kuvanhu pavanhu nekuda kwekuti Mwari vakatipa maresources akakwana ekuti tikwanise kurarama nawo nerombo rakaipa poka gami akambotaura achiti zvimwe zvatinoita zvinonyadzisa tinotoenda mhiri kwemakungwa kuti tichinokumbira zvatinazvo kumba ende vari mhiri vaya vanotora kuseri kwemba yako wokupira mhiri kwemakungwa iwo ndinotenda maitai maitai ndinotenda zvikuru saka zvakakosha kuti tikoshese kuti Mwari vakatiitira zvakanaka kana tichitarisa mukati mebhuku raNumbers chapter 13 Numbers 13 shoko raMwari rinotaura panapa pamusoro pe Mwari vachituma vana veIsraeri vakasarudzwa tsori dziya maspies vakanzi vaende kunoona kuti nyika yeKenani yakamira sei nezvose zvakadaro tinoona kuti pavakadzoka Bhaibheri rinotaura kuti vanga vakatakura michero yemunyika iyoyo vakaitivana dembe tembe remichero yemunyika yakakura yakasvika yakakwana zvikanzi naJehovha ndo nyika inoerera uchi nemukaka yandiri kukupai iyoyi zvikanzi chipindai munotora zvikanzi asoro va 10 of the 12 vakataura kuti varume kunyeperana iyi nyika ndo yatisingapindi zvikanzi varume vataona varimomo mizandinya yevarume vana mutimba nyoka vanachitakura mombe mbudzi hata vachipukuta ziyana machongwe akunyeperana varume umwe atipindu hatikwani zvikanzi patazvitarisa isusu taona tiri zvitota pamberi pavo mumeso edu tanga tiri mhashu ivo vachizititarisa tanga tiri zvitota umwe atipindu zvikanzi pakaita bope vakati aha kunyeperana umwe atipindu murufu chairo rwatakatarisana narwo takurwa nechikuriri Mwari vakagumbuka nekuda kwechi attitude iyoyi vakagumbuka zvakadaro kunze kwaKaleb naJoshua ndo vakamira vakati zviro kwazvo naJehovha mupenyu nyika tinotora iyi tinotora sei nekuda kwekuti Jehovha ndo vataura Jehovha ndo vadaro nyika tinotora hakuna kana chatinofanirwa kuzeza saka vana vaMwari pfungwa inda kuti ndibudise neiyi one of the worst damages done by colonization ndekuti yakati kuvadza maonero atinozviita nemaonero atinoitwa nevamwe vasiri isusu. I hope munopa bata ipapo. Vakaripota vakati patazvitarisa taona tiri zvitota pamberi pevarume vataonawo ivowo vachititarisa vaona tiri ndongwe zvadzo zvokuti kungotsikwa tichingopwatitswa vachipfuura vachiinda kwavanoinda nerombo rakaipa pfungwa iyoyi ichinhu chekuti chakadamaja the psyche kana kuti kufunga kwedu to a very deep level zvakadaro zvekuti we wake up every day and give ourselves a vote of no confidence kuti I can't do anything good I cannot amount to anything handina chandinotswanya ini handina chandinoziva ini handina chandinokwanisa ini tinozvidza Mwari kana tichiita zvinhu zvakadaro taakutenda vanotitarisa kudarika ari kutitungamira murwendo akatipa nzvimbo akatipa Africa ino yose kuti rive dunhu ratinogarawo mukati menyika pasi rino tochiteerera munhu akaitwa nomufananidzo wamwari akangoitawo sesu ari kutaura kuti you are nothing iwe tota for sure I'm nothing thank you bus I'm nothing for sure ndikutaura kuti this is a deep problem dambudziko redu rakadzika dzika nderekuti hatitendi kuti we can amount to anything saka takangomirira kuti nguva dzese amaita amandonawo nezvaunazvo zvawaikwanisa kugadzira iwewe kana kuproducer iwewe ane tell me kuti what's the magic yekuti we how does it make sense kuti senyika yakaita seZimbabwe we have to import soya beans dzinoinvendwa mufactory handi dzinongorimwa muvhu ivhu haripo here riripo saka pfungwa yedu ngaive yekuti Mwari ngatisazvione tiri zvitota pamberi pevamwe
Ziva kuti iwewe wakaitwa mumfananidzo waMwari mupenyu. Mukati mweupenyu hwako, mukati memhuri yako, unogona kutaurwa mashoko ekunzi you are nothing. Asi ziva kuti unofanira kuteerera ndiMwari. Anoti ndakakuita nemufananidzo wangu, unotyisa, unoshamisa. You are not nothing. Not until God says so. Saka vana ava veIsraeri pakaita bope wakati ukatiendu. Takutokomuka izvozvo kudzokera kuEgypt. Nekuti tiri zvitota kana takatarisa tichizvienzanisa nevari munyika iyoyo. Hatingakwanisi kumisidzana navo. Isu tikazvitarisa tobva tatona hatitokwanisi kumisidzana na anyone mupasi rino iri. Totomirira kuti vabve ikoko vouya pamaairport. Tonovatambira tichiri dzangoma tichiita sei. Nemukati meupenyu hwedu, nemukati memhuri dzedu, nemukati mesangano. Tinoita zvinhu zvakaita saizvozvo. Muimbi akaimba achitaura akati makore mangani mukomana uya ari paBethesda achitaura kuti andoshaya anondiwisira mudziva kana robvongodzwa ndinoshaya anondiwisira mudziva. Jesu anosvika akati simuka tora nhoo yako ufambe. Muimbi oimba akati restore your identity. Une zvipo zvakawanda, une pfuma yakawanda. Une zvizhinji zvawakagumbatidzwa naJehovha iwewe kana kuti imi semhuri. Asi kazhinji dambudziko redu rinoitika nderekuti tinorasika pakuzvidza zvatakapuwa. Tinofunga kuti kune zvimwe zviri nani somewhere else. Vechirungu vane tsumo yekuti the grass is always greener on the other side of the fence. Saka munogona kuona kuti tine vanhu vakawanda mukati mesangano kuti vanotori nemafarms, vane chiye and everything like that. Mamwe achatori nemvura, madhemu ane mvura isingapi, and so on. But munhu anoona zviri zvinhu zvekumashure zviri backward zvakasarira kuti anga achiproducer paprika ari pafarm ichiexport kuenda kuHolland. Anoona zviri nani kuti anokorobha muchitoro chiri kuHolland pane kuti aexported kuendesa kuHolland. Kugeography pane inonzi the bright light hypothesis. Bright light hypothesis inotaura nezvekumuva kwevanhu from rural areas into urban areas. Ichiti ikokungo kuti ngoti ngwe kwemagetsi kunotokwezva vanhu zvinoita ishwa dzinokwezva nemwenje. Ndosaka dzichibatwa kana dzichidyiwa ishwa. Unomba kuti pasina kuuya pamwenje waidzibata unotandaniswa ukabata ngai? Hapana yawaibata. But nekuti pakangoswa light bedzi dzinouya dzega. Dzimwe nguva ndo maitiro atinoita isu sevanhu ekungoti nekuti paita an urban center chero tanga tine maresources akadii atakapiwa naJehovha ese we forget we are attracted in a light. Wosvika to be a pauper uri mulight pane kuti we somebody uri hapo uko atona kuta zvinhu zvakasarira. I think we need to reimagine, we need to rethink. Chandikutaura ndechekuti God has given us many resources mukati memhuri dzedu, mukati meupenyu hwedu, zvakatikomberedza. Asi kana tikazvitarisira pasi nekuzvizvidza, hatisiri kuita utariri hwakanaka. Adamu apiwa munda weEden akanzi chiurima, ushande munda iwoyu. Ndo basa raakapiwa iroro. Asi isu tirikuona sekuti dzimwe nguva vamwe vedu pada hameno kana kuti mayouth kana kuti tinoona sekuti taso sophisticated, takudya pizza, takudya ice cream. Saka kuti tichaonekwe tichiita zvemadhaka izvi kana kuti tiite zvimwe zvinhu zvekuti munhu unobuda ziya, vadikani, Mwari ngavatibatsire kuti tiwe, let's get real, let's be realistic. Ngatisave zvatisiri, be real. Ngative chaizvo zviripo, toshanda neizvozvo. From there we grow and we develop. Ndokukura kwatinoita as individuals, semhuri zvakare sesangano. Ndokukura kwatinoita. Ndinobatikana as a pastor kuti when I look at us as a church, nema resources mamwe atinawo, maschools zvimwe zvikoro zvatinazvo, mapurasi ivhu rakaorera, madhamu emvura, and yet tinenge tichidriva motikari kubva pachikoro kunotenga madomasi somewhere kuuya nawo papurazi, unotenga madomasi kutaundi kuuya nawo papurazi kuti vana vadye paboarding. That's not that very blueprint of education. Hameno kwatiri kuzwana zvinhu izvozvo. Zvimwe zvacho zvinobva pakuzvitarisa
Toba taona tisi na cha tunu kwa nisa kuita. Tunungo mili na bezula. Maria fizi yoi. Vapata na wangani. And so on and so on. Omu. Ya fizi nungu kwa nisa kubadarua. Tunungu kwa nisa kuitua. But God has given us more resources. This church would be much further. Lani tiri kungura mbati chiti. Vanessa taka puwa na mari. Tijizi shandisa. Muna mina mbati atineta marone. Mune muyezo. Mune muyezo. Muyezo jaya magu nditire. Chita munu kuchimwe. Chanisina kukupai chi. Chamuno da chamaida chimwe chi. Chandisina kukupai. I think of this school. Chimkoro chenu chiri ku Philippines. Sekutaro namba ita ku Philippines. Se church it ne eight my universities. Chimwe chacho chinonzi Mountain View College. Vanita mabasa makuru. Chine praza la kakura zukuru. Vanita mabasa makuru anashamisa pachikora. Ekurima. Nekudidi wano produce rubber, wano ita banana, wheat, zaka wanda, wano ita ipapa. Pachikoro ipapa, wano gazira magets, anoto tenge aswa kuzesa ya Philippines, nekudi, they cannot finish magets, ajo waka wandisa wano gazira. Wano gazira as a school, just as a school, our school. Saka, tiku taura ma theory zinu singa itiki. This is reality somewhere else. Saka, ndukuti, mwari nga watu batsi, Zimangwa tunora matichita minamato Yekuti marawana tumurugundi sembura Ne minamato ini Murugundi sembura Inini kanangaku pai kenan Nyika ye uchine mkaka You are expecting too much Kanawafu mwati nichawa yozo kama mkaka wacho inini Dokupa, domura uchi, dokupa Kanangato kupa, chintziza iku kama inini mkaka Chintziza iku mura uchi Inini, mochi jika uchi Kwebe kutumota Jehovah tapinda ilumu nika ya batu uchi wa makata ora mama zotu kudine uchi uwea Mwarano te wamu yezo Usandi sembure Mwari waka tipazwa kawani Vatikani Rega itiva shikepa kupeza Chitari sanya yedu Iyo yu vatikani Mwona kuti fungwa I think the greatest damage ya kaituwa ne colonization Ndeku the African, but you are nothing. You know nothing. You are ignorant. You are dull. Kusikira tazi tenda. Kusikira za izo za tinura rama maziri. Tinovenga ganda redu. Tinovenga fuzi redu. Tinovenga nika zedu. Tino everything about us. Apana cha tino tia ichi. That's very sad. So who are you? That's very sad. Because akakuita, you are not sikwa na anyone, wakasikwa na mwari mpenyu. Mwari akati, this is very good. So, don't believe it. You are exactly what God intended to be. Uri chikomborero, uri simba, uri basa rema kwa mwari, rino shamisa, rino chikisa. We are kuna nguna kukutsiwa iwewe. You are you. Saka, Caleb na Joshua, ndobezi wakaramba wakati, kwete ina njisi mashu. Iso atisi, tini tu atisi, ene wari tu ndo waka pinda mkena. Wangweweza rutende waka gibi wapasi mreje, kaza mpindi, grasshoppers don't eat grapes. Matuli mashu amuchi kema grapes. Mese ndukuku, mja tenderera mungo mkusikira, mese ndeku gibira ipasi. Mese kupinda mufu. Ava, beza, wanusi wakuti ndina, doba nupindi. Eni doba kapinda. Kele kuna Joshua, doba kapinda. Vatikani, this is something chiri rio. Chekuti, kunyangu neva na venu, wakuda kutitiva mbatsire, kutiva nzwisise. Chero mkatume muri, zenu za tinoraramu. Kune vanhu vakaudzwa mashoko ekunzi you will never be anything in life. Vachiudzwa mashoko ano ekutsoropodza, mashoko anodzikisira, mashoko kuti munhu unorukutika, inzwa mudikani, anoziva zveupenyu hwako ndiye mupi wawo anova ndiye Jehovha. Usatenda kuitwa mhashu. Iwe Mwari vakakuita uri munhu. Caleb na Joshua vakati kwete isu Takaitwa nomufananidzo waMwari, hakuna watinotadza kumisidzana naye. Saka vakapinda mukati nenyika yeKenan. Kana tichitarisa munoziva zvakakosha kuti tinyatsa kuva nemuono wakanaka. Kana ukangova unoudzwa nevamwe vanhu kuti yo uri ani and whatever, unogona kurasika pakufunga nepamaonero nepamanzwisisiro.
Saka zvakakosha kuti tive nekunzwisisa kwakadzama. Ndorera ndichiti inini semuenzaniso. Vazhinji vanonga vachingoti pakukura kandakaita vanonga vachingonzwa kuti Murungu. Murungu zvacho zvokutamba nemurungu. Vakaomana. And so tobva tatoona sekuti haisu tiri mhashu. We are intellectual midgets. Hatina chatinokwanisa kumisidzana kana kuti chatokwanisawo kuita chingayemurika. You see? Zvokuti kufamba kwechitima kuyakuya isusu kwedu kum. Tiri kwamutaro chinzwa kudzi train riri kufamba makuseniseni kuti saka tai takagara takazambira mushana zvedu setu komana taitedzera ku sound yaro iyai ye train yegudzi train tichiti zvari kutaura ndezvekuti kuzhanja kune mangezi kutsvaka chekufa ndicho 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 kuzhanja kune saka tichiti mungezi ungamugone mungezi saka as we repeat those words tikutotaura kuti tiri vanhu vakatosiyana muri kumbaona but rega ndingotaure just briefly ndichingopa mienzaniso mimwe tichipfuura yezvinhu zvakaitwa nevanhu vatema zvakaita kuti nyika ino kana kuti pasi rino rive riri nani pane zvimwe zvinhu semuenzaniso matraffic lights marobots atinoti marobots matraffic lights ari mumigwagwa akaitwa naGaret Morgan munhu mutema mugore ra1923 Garrett Morgan ndiye akagadzira matraffic lights the whole world uses traffic lights today vamwe vanotaura kuti but murungu ungamukwanisa akanokwanisa kumhara pamusoro pemwedzi akanokora ivhu riri pamwedzi mukati megoreriya vakadzoka naro pano panyika and so but tisingazikanwi nevazhinji ndeinyaya yaCatherine Johnson mai vekuamerica yeblack woman ndiye akaweka mets dzematrajectory kuti chitundu museremusere chinoenda nepapi kuti chisvike pane mwedzi it was worked by a black person and she worked with NASA for so many years she was born in 1918 she died this year in February 2020 in February that's when she died I'm the human computer of NASA ndiye aiweka mets dzekutaura Neil Armstrong wakwanise kunosvika pane mwedzi wacho I mean, this is a contribution, big contribution. My refrigerated trucks. At one another, but at CAF, I need my fridge, my trucks. I got design. I got gadget on a Frederick M. Jones. Mugorera 1940. Mutemol. Automatic electric doors. My door. Kupinda my elevator. Anubo frikati varika eka. Before that. Pakaitika tsaona dzakawanda nekuti vamwe vaikangana kuvhara madhoo emaelevheta vanhu vaidona akazogadzira automatic doors emaelevheta ndialexander miles munhu mutema uyu muna 1887 and then carbon filament yakaita kuti tive nelight bulb yakagadzirwa na Louis Latimer although vanhu vazhinji vanoziva nezva Thomas Edison vakawanda vataigona kutaura nezvavo ko matins in South Africa 2 years ago vakagadzira ndege from scratch vafana from South Africa and it flew from Cape Town to Cairo they flew it themselves from Cape to Cairo you can check it on YouTube there's a news the SABC and whatever they flew this aeroplane they made it from scratch they flew it from Cape Town to Cairo vaigadzira vega vafana ivava and so on atitotaura zvinhu zvakaitika kare kare taigonotaura zvakawanda malon moaya zvese izvi zvakawandisa maintaneti vana emagwale vekuinigeria zvakawandisa saka nemamwe mazwi pfungwa yatoda kuti tibatsirane ndekuti mwari tibatsirei kuziva kuti makatiita mumufananidzo wenyu tisatenda mashoko anenge ari kuti makatotukwa henyu kare kare makasekwa nedenga hakuna chamuchafa makatswanya pasi pezuva nekuda kwekuti zvinhu izvi zvakataurwa zvichishandisirwa bhaibheri zvinofanira kukorektwa zvichishandisirwa bhaibheri zvakare pekupedzisira vadikani nyaya ndeyekuti whose voice are you going to believe izwi raani rauchateerera nichaona kuti ndozvakaitisa mutsauko pakati padavid nevakoma vake nehondo dzese dzasauro kana 1 Samuel chapter 17 david paakasvika kwairwa hondo achisvika vanhu vakanga vachingwenda nekuda kwezvi ragoriat achitaura kuti mese imimi hapana hamuzivani achituka sauro achituka hondo dzake achituka namwari wacho vamune vachitsika namhondo pondo kutiza vachitiza kubatwa nechirwi
David akasvika kata chiko chikuitika ko uya sina kudzingiswa noshora yamwari se anochora Jehovah seiko David ana kuterera mashoko kana kutarisa mhumwa wa Goliath David mumoyo make makanga mine mashoko a Jehovah vakaedza kumudza kuti iwo haugoni kumisidzana nayo uyo akarwa hondo dzakawanda CV yake hondo dzese ende hapana yakakurirwa kubva ari mudiki kudai kwauzotiwe zvakone mukaka pamuno haungakwanisi kumisidzana naye akomba mukurwa hondo imhare inotyisa saka but David akataura akataiwa akarwa hondo yes a long history but today he will be history nekuti David anga ari kuteerera Jehovah kwete kuteerera uyu wakanga achirwisana airwisana neIsraeri waunoteerera anogona kuti ndianogona kudecida kuti chichi chaitika vamwe vese vakateerera Goliath David akateerera Mwari akati aiwa inini Mwari ka vakandibatsira ndikarwisana nemapere ndikarwisana neshumba handipana chingaita sekutonhodza murumo ndinomunyaradza na Jehovah mpenyu uyu murumo munoswera anoswera abatwa maoko saka David anoenda kunotarisana na Goliath. Goliath akati chiko chamunondiunzira ichi but David akati iwe unouya kwandiri nepfumo unouya kwandiri nemunondo asi ndinouya kwauri nezita raJehovah Mwari mupenyu. Goliath akagumbuka akati mfanaenda kundisembura kuda kukanganisa CV yangu yekunzi ndakaita child abuse kurwa nevana uda kundikanganisa CV yangu uyakundirangobata netsoka ndipanhire pasi zvipere izvi haungatitauri mashoko akadai pamberi pavanhu vese vakateerera mukudarimo chaasina chakaitwa naGoriath akatarisa mhumhu wemukomana anga ari muhondo chaasina kutarisa mhumhu wehondo yanga iri mumukomana akatarisa the size of the boy in the battle not the size of the battle in the boy ndopaakairasa tsoro yacho ipa David anga asiri kurwira mbiri yake airwira mbiri yaJehovah mupenyu nekukudzwa kwezita raJehovah. Vadikani, kana tichishandisa zvatakapuwa naJehovah zvakatikomberedza zvatinazvo mukati meupenyu hwedu zvatinazvo mukati memhuri dzedu tinoita kuti mbiri idzoserwe kuna Jehovah. Asi kana tikangoti isu hapana iri chatinokwanisa tinongomirirawo kunzwa kuti vari kune dzimwe nyika vati kudii ndovanogona kutibatsira kana tikava nepfungwa iyoyo tinozvidza muiti wedu tinomuzvidza. Ndoda kufanana na Caleb na Joshua ndoda kufanana na David nditeerere Mwari kwete kuteerera mumwe munhu achindiudza kuti hauna zvauri munhu akaitwawo nemufananidzo wamwari seni. Saka ndinotenda vadikani kuti Mwari vanotibatsira vatiitire zvakanaka kuti maresources atakapiwa namwari ashandiswe kuburitsa matuso anoenderana nekuropafadzwa kwatakaitwa. Ndosaka Mwari vati kuJudha ndakakuitira izvezvi chimwe chamaida chii iwe ukazvitarisa unogona kuona kuti zvizhinji zvomakaitirwa naJehovah semhuri kana kuti iwewe semunhu isusu sesangano zvirokwazvo Jehovah wakatiropafadza but are we using those resources tiri kudzishandisa here nenzira yatinofanira kushanda nayo kuti basa ramwari riende mberi kana kuti tiri bhiziwo nezvimwe hamenoti zvipi. Mwari vatibatsire zita ramwari rikudzwe rirumbidzwe usabvuma kuti mumwe munhu akuderedze iwe wakaitwa mumufananidzo usina kuitwa mufananidzo wake wakaitwa mufananidzo wamwari mupenyu. Mwari vatibatsire Mwari vatikomborere ndinotenda kuti vazhinji vari kuti nenewo Mwari ndibatsire iwe ndiwe nemweya waCaleb ndiwe nemweya waJoshua ndiwe saDavid. Kana wakadaro mudikani simudza ruoko rwako tive nenguva yekunyengetera ngatinamatei. Jehovah muri kumusoro kudenga mbiri nerukudzo tinounza kwamuri tinokutendai Mwari nekuda kwezviwanikwa nemaresources akawanda akasiyana siyana amakatipa mukati menyika dzedu mukati menyika yedu yeZimbabwe mukati meAfrica yose mukati memhuri dzedu nemukati mesangano asi zvizhinji zvinorarira zvisingashandiswi hongu dzimwe nguva zvishandiso zvinenge zvichiita zvishoma asi kazhinjisa pfungwa yedu inoda kuti mutibatsire kuti mapriorities edu ave right ndizvo mhuri dzedu dzinokwanisa kusimudzirwa
basa renyu richivandudzwa nesangano renyu richienderera mberi nenzira nemutowe pamusoro. Tinotenda Mwari kuti muchatibatsira kuvane mweya waKaleb, kuvane mweya waJoshua, kuvane mweya waDavid. Zita renyu rokudzwa. Tanamata nokutenda zvinonoka kusingaperi. Amen. Si quas federa gentil no da